Upon
tonera avo vadikane vakafa eutineru tapatsana navo yabo Jesu ouya navo tichasanga asindichatanga kuona Jesu Dechamse apone chasome rana ye dechamse ne maja simuma oko ake ajande tungamira kupinda masamba apone singazo ne urombo decha embane wese biorohe kufa asindicha tanga kuona Jesu dechamse dechamse apone chasome rana ye dechamse dechamse ne macha simoma oko ake. Tinomuchingamidza zvekare vana vaMwari tichiunga mutsane nyasha zvinesu even tiri mukati lockdown, but we are not locked out. Nokuti Mwari ndi Mwari. Shoko ravo ndera zvokwadi rinopa asina mano njere. Zuva ranhasi toda kutarisa nyaya inoti mhando ya baba nemhando ya mai. Mhando kune taipika. Mhando ya baba kuti ava ndi baba, ava ndi mai. Taifanira kuziva kuti Satani une matageti ake anokwana kuita matatu. Anoziva kuti apa ndipotsi. Target ya Satan number 1 tiri pana Genesis chaipa tinomboenda kure. Target ya Satan number 1 izuva reSabata, mtemo wa Mwari. Hakuna ushepa nyika panapa unotonga usina mtemo. But vanhu vanoda kurarama pasina mtemo. Saka itarget ya Satani kuti vanhu vanamate Mwari asi vasingachengeti mtemo wake. Ndo target number 1. Asi hasha dzake dziri pazuva, zuva rinoti zorora, iwewe zorora. Vanhu ndo panotiitira hasha ipapo. Target number 2 ipfuma. Satani haadi kuti vanhu vapfume, anoda urombo. Ukatarisa Genesis chapter 2 chero ukadzokera mashure mu chapter 1, zvose zvakasikwa. Chapter 1 verse 27 inoti Mwari akapa munhu simba, dominion, pamusoro pezvinhu zvese. Chapter 2 kubva paverse 4 uchienda inotsanangura kuti Mwari akagadzira munhu Garden of Eden. Maiva nomuti woupenyu, muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Maiva nemabwe, madiamonds. Hanzi gold raita zvekuyerera. Munzizi dzaiyerera dziri 4, dzese dzichibva pamuti woupenyu. Bhaibheri rinoti iro maive neloni yaidiridzwa. Roti iro maive nemiti yakanaka kuona maziso, neimwe yokudya. Ranga risiri bhizinesi remunhu kuti munhu abude ziya achishandira chingwa. Mwari vakanga vamuitira zvese izvi. Basa romunhu raive rekuona kuti miti iri kubereka here zvainofanira kubereka, achiita yokutaura nayo seine nzeve. Ndosaka dzinde rebagwe rakanga risingazomi
dai pasina chitema. Basa raro raive rokubereka munhu achidya. Ndizvo matamba namatufu netsambatsi munhu aifanonga achidya nokusingaperi. Saka Satan wakauya to make sure munhu aramba ainazvo anofanira kuva murombo. Saka paishu yepfuma itarget yaSatan. Ukatoverenga pavhesi ya 5 na 6 inoti iyo mvura yakanga isinganayi nokuti munhu akanga asati apo. Imwe version inoti there was no man to manage zvakanga zvasikwa naMwari. Therefore munhu akaitirwa as a steward, as a manager wepfuma yaakapuwa naMwari. That lack of management ndo yaunza zvose zvatambudza nyika nhasi. Urombo, corruption, kuba, majere, zvese zvakabva pakufoira kwomunhu kumaneja miti namaruva, kumaneja zvakanzi zvinoitwa izvo hazviitwi. Handinoda kuti pachapter 3 munhu patadza vashama Mwari akavadzinga from the Garden of Eden. Havana kubuda kana nedamba, kana vakabuda vasina, vakanzi chindai kunze kune zvinoshandikwa. Raive zano raSatani. Saka imwe target yaSatani urombo. Target number 3. Target number 3 yaSatani. Bible rinotiro zvakazarwa chapter 12 verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi. Statement yeye yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navana vake vanochengeta mutemo waMwari. Statement yedu ndeyekuti akatsamwira mukadzi. Iyo statement iyoyo pakanaka ipapa. Satani paanoona munhu anonzi mai hasha dzake dzinomuka. Nemhaka yeye munhu uyu anozvara vanhu vachaenda kudenga. Number 1. Number 2, mukadzi mubhaibheri anomirira chechi. Saka chechi ndo yakafigwa naJesu. Ndo saka vhesi chiti akaitsamwira akaenda kundogwa navana vake. Saka target number 3, mudzimai imarriage, ifamily. Inondo nyaya toda kutsanangura mumaminutes mashoma atinawo. Genesis chapter 2 verse 15 inoti Jehovha Mwari akatora munhu akamisa mumunda weEden kuti aurime nekuuchengeta. Teerera munhu waMwari, Jehovha Mwari, mukadzi pasina, paina Adam bedzi, Eva kusina. Hanzi Bible riri kuti akatora Adam akamisa muGarden of Eden kuti arime munda nekuuchengeta. Pane zvinhu zvitatu zvinodiwa kuti chinhu chinonzi marriage muzano raMwari chimire sekuda kwake. Number 1, family inoda pane musha, panodiwa musha. Number 2, panodiwa munda, right? Number 3, unofanira kugona kuchengeta munda wake. Ndo zvinhu zvinodiwa izvezvezvo. Ndo zano raMwari. Handikuona kuti Eva hapa Mwari naAdamu, baba nemwana vari 2. Baba vari kutrena mwanakomana wavo kuti uchazoita mukadzi mangwana, kuti ugare zvakanaka nomudzimai. Number 1, unofanira kuva nepamusha. Number 2, unofanira kuva nemunda. Number 3, gona kuchengeta munda wacho. Hakuna mudzimai anogara musango. Mudzimai wese anogara pamba paanoti pano. Saka Mwari waizviziva kuti kana Eva azouya anofanira kusvika pamba kwete musango. Saka akapa Adamu musha, the Garden of Eden, ine madiamonds, gold, zvese zvakanga zviripo. Number 2, Mwari anobva ati kuna Adamu, hewu munda waunofanira kutarisa uchibereka, uchimaneja zvese zvandakakupa. Mudzimai haadi murume asina chaanoita. Mudzimai wese anoda murume ane chaanoita. Vanonzi baba ndibaba because
chinogadzira upenyu, chinonzi upenyu, zvekudyaka, mvura yekunwaka, pekuraraka, imbaka, hembe dzekupfekaka, ndo panonzi upenyu. Kana tiri pano panyika, kana zvisipo, kunamata kucharwadza. Saka Mwari anoti kuna Adhamu, iva nemunda. Rega nditaure nevakomana, vakomana nditeererei. Rega nditange pane vari 13-14 years, nditange rangu ipapo, asi ndogona kunge ndanonoka. Ukaona zuva richibuda, wakarara, uri dununu, hauzivi zvaurikuita. Mwana wemukomana, zuva harifaniri kubuda wakarara, rofanira kubuda iwe wamera upenyu kare. Maoko ako atsara mitsara yekugadzira upenyu. Ndozvinoita mwana wemukomana. Unoziva kuti pane vafana vandoshaya kuti vafana vanoita nezveya. Vafana ava vanomuka zuva rabuda, woisa zvimatambo munzeve, wotanga kufamba nemastriti, woshaya kuti hubaba hupi hwakagadzikwa mustriti, hubaba hupi hwakagadzikwa namatambo. Odzokera kumba, ada unopiwa chikafu namai, chabikwa namai, chasenzwa nababa. Iye asina chaaita. Mustriti imomo anosangana nevanasikana vevanhu, achipfimba vanasikana vevanhu. Iye asina chaanoita namaoko. Usaite udununu hunoseveswa noufuza. Inzwa munhu waMwari, kana uri mwana wechikomana, muka usiku, pamba pamuri, ipapo hakuna basa rinoera kwauri. Dzidzisa muviri, kwadzisa muviri, manikidza pfungwa, kuita zvinoitwa pamba, kutsvaira pamba chaiko. Tsvaira, haufe, rega ndikutaura haufi. Isu takakura tichitsvaira, hatina kufana nhasi ndiri pano. Kana paine kanzvimbo rima garden, muriwo wakudhura, baba ngavarege kuramba vachitenga muriwo uripo. Izvozvi takapuwa lockdown dzapera. Usina kana kudzvara kana dzinde romuriwo. Usapengera mumba, pengera mumba watorwa varege kuona. Inzwa mwana wechikomana, pano vafana panapa anoziva key dzemota yamai, key anoziva, asi chipanera chinosunga vhiri haazivi kuti mumota imomo chinogara pai. Inzwa mufana, itase munhu wakachenjera, usazive makii, usingazivi kugadzikwa kuti makii anobva kupi. Pane vafana varugarana namai guru, varugarana mudzimai wamukoma. Shuwa mai guru ava vakugadzire mubhedha, vokuwaridzira machira, vokubikira tii, vokuwachira. Mai vava vanenge vachipenga chete. Hakuna mai guru asingagariki navo. Kana uchida kugara namai guru zviri smart, mai guru haafaniri kumuka iwe usati wamuka. Kana uchida kugara namudzimai womukoma asingakunetsi, havafaniri kumuka iwe usati wamuka. Vatangire vaone wapedza kutsvaira panze, wadiridza mugadheni, waita zvose. Kana dziri ng'ombe wazarura, kana kuri kumunda waita, wachera mvura, zvose waita. Mai guru ivavo vachasununguka kugara newe nokuti unogarika newe. Asi kana uchiitirwa zvose, ini vachakudzinga ukati mai guru akaipa. Neni ndingati mai guru anopenga, kukuitira zvose, ndinochiona TV, usadaro. Saka point yatiri kudzidza ndeyekutiko chinonzi baba kuisa upenyu. Ndosaka ndichitaura nevana vechikomana, ndakasunga mananda, because ramangwana nderenyu vafana. Tofanira kugadzira mauri, varume vachaita zvinorova, zviri zvinogadzira upenyu chaibwo. Zvikanzi unofanira kugona kuchengeta munda, chengeta munda. Point iyoyo, munhu asingagoni kuchengeta basa, munhu nokuti munda ibasa. Driver kombi, kuchikora choko saticha, kubatsira varwere sadokta nanesi, kurima, kutengesa matomatisi namaputi. Minda yakasiyana, asi iva nemunda waunoti apa ndo pangu panogadzira upenyu hwako iwe. Kana usingagoni kuchengeta munda, kana kuchengeta basa, nemukadzi haumugoni kumuchengeta. Saka gona kuchengeta basa zviya zvokuti unononoka kubasa, unotiza basa nguva yebasa isati yapera, zvaitwa kare nevanopenga zvezvi. Iwone kudzidza kwawakaita izvi, unonoke kubasa, ukurumidze uchiita basa kokutiza, uchiwaya-waya pabasa.
usaita chinhu chakapusa kudaro. Ita semunhu ane dzinofunga dzinokakata kuti wapiwa chance over more than 1.2 million vakomana nevasikana vakushaya basa. Iwe wari wana waita zvokutamba naro, unofanira kudzingwa zuva risati ravira. Kana wari wana basa, chengeta basa, ita nomazvo, usatendere vamwe varume navakadzi kudzokorora basa rawaita. Kambani inoliquidata, inobroka nokuda kwako iwewe. Hatisiye point iyoyo. Point inoteera i 1 Peter chapter 3. 1 Peter chapter 3 ndio yatoda kucherekedza verse ndeya 7. 1 Peter chapter 3 verse ndeya 7. Saizvozvo imi varume garai navakadzi venyu nokuziva, muchikudza mukadzi muchiti ndiye mudziyo une simba duku kwamuri, zvavari vadyi venhaka dzenyasha dzeupenyu pamwe chete nemi, kuti minyengetero yenyu irege kudziviswa. Pakaipa pavhesi panotoone kudziviswa kweminyengetero ipapa kana tikasaita nokuziva. Saka panoda varume vanoziva. Ndinoona kuti mustreet akugadziri murume anoziva. Kana wakuda kuziva kuti chinonzi murume chi, chinonzi baba chi, unotoenda kuna baba, kwete kuvakomana vemustreet vasina zvavanoziva. Enda kuna baba vako, taira maitira anoita mudhara yeye. Kana mudhara yeye achiziva zvaari kuita zviri straight, zvakanaka, akarurama, achitya Mwari, kopa zvaanoita. Saka zvinoda vanoziva. Asi patoda kunon'ona, patoda kucherekedza pavhesi panzi zvavari vadyi venhaka dzenyasha dzeupenyu pamwe chete nemi. Ndo patoda kutarisa ipapa. Saka pari kutotaura kuti mudzimai wako mudyi wenhaka yako iwewe pamwe chete newe. Ndozviri pari kutaura panapa. Saka nyora wili yemukadzi wako, usati wanyorera vana, tanga kunyorera mudzimai wako, ndiye muridzi wazvo. Ndozvakataurwa nevhesi panapa. Mwana ngaadzidziswe kushandira yake, kwete kudya baba iye asina yake yaakashandira. Kana tadaro takanganisa chinhu. That's why vana vese vari kuuya mazuva ano vari kungoya vachizodya kana yapera, akutengesa neimba yacho, otengesa nemota yacho, otengesa nebhara, otengesa mombe dzacho, iwe enda kunoroja. Why? Because haana chaakashandira. Dei aishanda, dzaidei dzaiwanda dzimba dzacho nemombe dzacho, kuitira kuti iko apfuure zvakaitwa nababa vake. Iko ndokunonzi kuchengeta munda. But panoda kuti ndiswedere, ndisunge, panoda kusungwa, panoti zvavari vadyi. Ipapapo bedzi ipapapo ndo panoda kuti ga, ndo pandamira. Mudzimai hanzi mudyi, hanzi mudyi, musatye vana mai, hanzi mudyi. Vana mai havana kuuya kuzotsanya. Hauroreri mukadzi kuzotsanya, uri kumurorera kuzodya. Ndozvekutaura nevhesi iri panapa. Vari kuuya kuzodya, ende kudya iwewe nesimba rako nekushanda kwako. Saka ndiri kutaura kwamuri varume, ndiri kutaura kwamuri vana baba, pamwe pamunonzi mapasa, kuita make sure mhuri yako iri kudya, starting with your wife. Bata point iyoyo. Ipapo panoti baba, ipapo panoti baba. Totoziva kuti mulockdown umu maita noise, because muri kumuka mese nababa namai muri pamba, chikafu chapera. Uri kuona kabikirwa kanaitwa pamba, wakutanga kupopota nekupenga, sei shuga yapera, sei mafuta apera. Ndo mapera zvaingoita. Imi mune muri kubasa bedzi musingazvioni. Nawo muri kuzviona muri pamba. Ndo mapera zvaita. Chinodiwa baba ndechekuita make sure zviripo. Kana zviripo hapana dambudziko. Ngatisiye papa. Iyeyu kana ndane mukomana akadai anorongedzera nekugadzirira, tatanga kugadzira munhu anonzi baba. Tatanga kugadzira munhu anonzi baba. Unokaenda pamunamato waJesu, Mateo chapter 6. Mateo chapter 6 inoti kudii? Mateo chapter 6 inzwa zvainotaura. Inoti iyo verse ya 9. Ndijesu akudzidza vanhu kunamataka. Zvino imi nyengeterai kudai, baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Saka vanonzi baba ngavave nezita rinokudzwa. Bata point iyoyo. Baba ngavakudzwe mumusha. Ndiri kutaura nemi vana mai, murume wamuinaye ngaakudziwe. Ndiri kutaura nemi vana, baba vari pamba ngavakudziwe. Izano raMwari, hapana wekwenya akaita komiti kuti vave baba, vakava baba imusipo. Saka baba ngavakudziwe. Asi imi baba, itai zvinoita kuti mukudziwe pamba ipapo, kwete kuita semurume anopfuura. Itai zvinoita kuti vanhu vati pano pana baba, zita renyu ngarikudzwe neutsvene. Verse ya 10
ushe hwenyu ngabuuye, ushe hwababa. Eka kuberekwa kwevana vachiwanda, kuchiuya vazukuru, kuchiuya varoora, kuchiuya vakwasha. Ushe hwababa hunofanira kukura mukati memusha. Ndozvikutsanangurwa panapa. Sababa vedu vekudenga vane ushe hwavo hunouya nekuparidzwa kwevhangeri, nekutendeuka kwevanhu, nekutonga kwaMwari kuchagara nekusingaperi, kwatofanira kunamatira kuti kwaMwari ngakuuye. Ngatimboonai kwenyu baba murumba menyu. Atisei ipapo tikukombeya imimi baba nababa vekudenga, tikukukomberai tichiona zvamuri kuita nezvinofanira kuitwa. Vhesi 11, mutipei nhasi zvokudya zvedu zvinotiringana. Handiwaiona nyaya yazosvika manje. Baba vanopa vana vavo zvekudya. Jesu ari kuti kumbirai zvekudya. Baba vanopa. Baba ngavagadzire zvekudya. Kana lockdown ikapera, Mwari achipindira, musaita zvokutamba varume. Senzerai mhuri, chikafu ngachivepo. Izvozvo zvichaita kuti munamate Mwari mumweya nemuzokwadi. Pakaita urombo pamba, vana vachinokwata nekudya zvekunext door, kunamata kuchanetsa, mai vachanetseka kuenda kuchechi, vaine nzara nevana, vana vevamwe vachidya, vako vasingadyi, kunamata kunogwadza. Saka shanda, rega ndikutaura chinhu chakapusa chaizvo. Kana zvimwe zvine simbi nemapepa zvaramba, enda kumusha inda unorima, chikafu chinenge chiripo. As long chikafu chiripo, uri right. Atisei ipapo. Ndo mhando yemunhu anonzi baba, murume chaiye. Buku ya Marko chapter 1 verse 29 to 31. Inoisa pachena kuti Peter, ambuya vake vakarwara. Ambuya varwara, Peter akasiya basa rese, nobva atorana naJesu shamwari yake, nobva vaenda kunoona ambuya vairwara, kutera kuti Peter aichengeta ambuya vake. Inzwa murume, inzwai baba, inzwa mukwasha, chengeta ambuya. Kana uchida kuti nyaya yaSatani ikupotse asakuhwine, chengeta ambuya, chengeta mubereki wako. Nekuti naambuya naatezvara naye vabereki wako. Zati pana varume vakanditarisa panapa vanotyisa zvisingamboiti. Varume vanotyisa kuti uyu anotyisa. Nekuti akagara nemwana wemunhu for the past 9 years. Haana kana sendera akaisa tsvakirai kuno. Vakatisa tsvakirai kuno vari nani. Kuna akangotizisa. Kungotizisa akaendesa munhu. Ane vana anomuka mangwanani makasei baba. Achinzi baba nemudzimai waasina kuroora. Vana vakazvara nemunhu waasina kubvisira. Baba vake namai vake havatombozivi kuti mwana wavo ari kupi. Iwo chigara. Varume musaita chinhu chakaipa. Itai sevanhu vakachenjera vanoziva zvavari kuita. Kana mukadaro kunamata kunonakidza. Kana wachengeta ambuya. And the first part yekuchengetwa kwaambuya, roora. Exodus 22 verses 16 to 17. Inototi kunotone mari yeroora. Roora. Kwete ngoita zvemari. Roora. Bhaibheri rinoti roora. Nawadaro wachengeta mubereki wako, waprova kuti mwana wavo unogona kumuchengeta. Ipapo panoti baba, taura na baba panapa. Jesu akauya kuzotenga iwe neni neropa. Akatiroora, akatibhadhara, akatitenga. Haana kutiwana mahara. By creation and redemption, tiri vaJesu. Iwe ungagari nemwana wevanhu usina chawakabvisira. Roora. Ipapo pane zita rinoti baba. Ipapo pane zita rinoti baba. Anonzi baba chaiwo. Kana ukaverenga Malachi chapter 2 verse 14 na 15. Inoti anonzi baba vanoita mudzimai wavo 1. Mudzimai wavo 1 iyeye kusvika vachipinda mumakuva, kana kuti Jesu achiuya, kana kuti vachiparadzaniswa norufu, ndiye anonzi baba. Haaiti zvimwe zvese itsvina. Vanonzi baba vanoita mudzimai wavo 1. SaJesu ane danga 1, ane sangano 1. Vanhu vese vachaenda kudenga zvisinei nekuti vabvepi, ivavo idanga raKristu. Vanhu vaMwari, ichechi yaMwari. Nhasi hatigoni kuziva kuti chaiye ndeupi, uyu ndeupi. Jesu anoziva vake chaivo. Iwo usaite kwese. Muchato haizi nhimbe. Muchato haizi nhimbe. Kunhimbe ndo unoungana vanhu vakawanda. Pamuchato i one man, one
ndo type yemunhu anonzi baba. Usaite sana Solomon vanoita 1000 kunge akapiwa pasi rose zvekuti vafana venguva dzake vaitambudzika kuti zvino kana taakudawo kuroora tomuwanepi. Saka vaiti vakasangana nemudzimai murodhi vakaita kuti wechidiki votanga vabvunza muriwo kwaSolomoniwo here. Kana akapindura achiti hongu wotoziva kuti mukadzi waSolomoni. Kana akapindura achiti kwete woziva kuti uyu asati apfimbiwa naSolomoni. Wotangawo kupfimbira ipa. Usadaro, iwe ita one man one wife. Ngatisei ipapo, ngatitarisei kune rumwe rutivi mhando dzana mai, kune mhando zvekare. Kana uri kuverenga mukati meBhaibheri, Bhaibheri rinoisa pachena kuti iko Mwari ndiye akagadzira mudzimai. Saka vana mai, tendai kugadzikwa naMwari, musaite nharo naMwari, teererai kurayira kweshoko raMwari, muve madzimai chaiwo anonzi mudzimai ane murume, maIsraeri, munhu akagadzikwa naMwari neshoko raMwari. Saka that's point number 1. Point number 2, pana Genesis chapter 2 ipapo verse 21, ararisa murume agadzira mudzimai. NdiMwari akatora mudzimai akaenda naye kumurume. NdiMwari akatora mudzimai akaenda naye kumurume. Eva haana kuzviendera kumurume, akaendeswa naMwari. Ndoziva kuti kuna anamai vakambotiziswa imamuzi munyaya iyi, mamistakes anowanikwa. Taakutaura nevacharoorwa, usaende wega, endeswa naMwari. Rega vana baba vachiteera, mai vachiteera, mabrothers, masisters, vavakidzani nechechi vese ngavakuperekedze kuenda kumurume wako. Ndozvatinotarisira izvezvi. Kana wadaro, Satani anoona kuti apa paendeke. Kana ukatarisa musikana anonzi Rebeka, mudzimai waIsaac, akatsvakwa kutsime. Teerera ipapa. Wotarisa chirikadzi yepaZarefati, yakasanganikwa ikachengeta Eria, yakawanikwa panyaya yetsime. Wotarisa mukadzi weSamaria, akasangana naKristu masikati, akasanganikwa naye patsime. Hatitarisei vana, ndoda kutarisa chimiro chemwanasikana ada kuenda kunoroorwa. Point number 1, pari kunzi panapa Rebeka akawanikwa kutsime. Ndo point iyoyo. Nokuti Eliaza akati kuna Rebeka, ndipo mvura. Saka Rebeka akatestwa kuti angaite here mudzimai nemvura. Kana uri mwanasikana anoda kuroorwa, ziva kuti varume vanopiwa sei mvura. Ukatarisa chirikadzi yepaZarefati, yakanzi naEria, ndipo mvura. Dai akaita zvekutamba nemvura aifa nenzara. Ukatarisa mukadzi wepaSamaria, akanzi naJesu, ndipo mvura. Dai akaita zvekutamba nemvura aitadza kuponeswa. Saka mvura ndo test yekutanga yemukadzi. Kuti mai ava ndimaera, vanoziva here zvekuita nemvura. Teera munhu waMwari, varume vese ivava, Jesu, Eria naEliaza, vakanga vasina vakadzi. Vakadzi vese vakanga vasina varume. Saka varume vasina vakadzi vari kukumbira vakadzi vasina varume mvura. Saka test yemudzimai iri pamvura. Bata point iyoyo. Chinokosha pamvura nemunhukadzi. Number 1, mukadzi anofanira kumwa mvura, because mwana wauchazvara anogadzirwa mvura. Point number 2, mudzimai anofanira kugona kuwacha hembe, kuwacha. Hongu mune muine vanokubatsirai, asi anofanira kuziva kuti yachena ndimi mai. Gonai kuwacha hembe yababa, ngaiwache ichenwe. Point number 3, mudzimai anofanira kugona kugeza. Iye ngaageze. Uda kuenda kunoroorwa, kana kuti makaroorwa mai, gonai kugeza. Kugeza kunodiwa kune vese vachaenda kuvarume. Point number 4, mudzimai anofanira kugona kubika. Kubika anoona pese pane mvura. Kubika, mudzimai asingagoni kubika ngaasiyane nekuroorwa, siyana nazvo. Asi kana uda kuroorwa, gona kubika. Hakuna chinhu chiri embarrassing semukadzi asingagoni kubika. Saka aya maqualities anotariswa pamwanasikana kana akuenda kunoroorwa. Zvirevo chapter 31 inopedzisa kubva vhesi ya 10
yakutsanangura mudzimai uyu. Number 1, anotya Mwari. Number 2, anoita zvinhu namaoko. Number 3, anorumbidza Mwari, anopedzera nguva pakunamata kudarika kugadzira kumeso kwake. Iyeye ndiye mudzimai anofanira kupfimbiwa, kwete ane ganda rakanaka, aine mwoyo wakaipa. Mwoyo haugadzirwi negesha kana inonzi isona kana nejerimani. Mwoyo unogadzirwa neshoko raMwari. Iroro ndiro rinokugadzira mukadzi akanaka, mwanasikana anororeka. Ndoda kunditi kwamuri vanasikana, kuroorwa haisi nyaya yekutamba nayo. Bvunza vakatadza kuroorwa, karwadziro kazvinoita. Wakura, washaya anokuroorawo, ivo varume vacho variko, vabvunze ivavo. Tarira kutambudzika kunoita mai nababa usina kurogwa. Saka haisi nyaya yekutamba nayo. Gadzirira uite munhu kwaye anokodzera kunzi a mother in Israel. Zvatiri kutsanangura izvi ndo zvinoita kuti Mwari vapindire pakurogwa kwako iwe. Kuna mhando dzana mai, ngandipedzere papa. Mhando dzana mai, mhando number 1, kuna mai vakaita saEvha, munoona pana Genesis chapter 2 na 3. Mai ava itype dzana mai vanoti kana varoorwa vodzwa kuti musha muno izvi ndo zvatinoita izvi. Izvi hatiti zvakanaka ibaba, tazvinzwa. Vagara havo ku next door, vonotora zveku next door zvakadziviswa musha, ndo zvanoyomanikidza baba kuita. Kuna ana mai vari kuraramisa mhuri zvinhu zveku next door. Nhasi tiri kutambudzika necoronavirus nekuda kwezvinhu zveku next door zvakakweretwa ku next door. Vana mai vakadaro imhando dzakaipa. Kunodiwa vana mai vanoti vakaudzwa kuti musha muno izvi hatiiti, izvi tinoita, voita zvinodiwa mumusha as long zvichikudza Mwari. No type number 1. Type number 2, kuna mai vakaita saSara. Mai ava vakaoma. Mai ava musha mukaita dambudziko, vanotsvaka mazano ekutogadzirisa sei, todi vouya nezano ravo pakuna baba. Baba ona kuti for the sake of peace ngatiteerere, vateerera zano raSara voita. Asi nekuti zano raSara risina kunyatsotsvakisiswa zvakanaka, robva rakanganisika. Kana rakanganisika zano riya, mai havatendi kuti ndini ndakonzeresa. Vanoti koimi varume maiteerera nyaya dzavakadzi vakaita sei. Ndo type dzana Sara, havatendi kuti ari wrong ndini. Vanoti imi varume munoteera sei. Asi varivo vakamanikidza baba kuita zvinhu zvisingaiti. Itype idzodzo edzo. Rebheka ndeimwe type. Rebheka type dzana mai vanomira nevana, voisa baba kuseri kwemba, voronga nevana, vaita zvese nevana, baba vasina chavanoziva. Iriko type yakadaro. Kuna Mwari nezvakaita, wakada pasi wakapa rumbwana, wakavira izvo zvitema zvedu, wazarura msiwo tipinde tese, kudzani ponesi pasingari munzwe, kudzani ponesi vanunga wafare. Uyai kuna baba neburungwana, mumupenyi mbiri nezvakaita. Tengwa neropa, chitsidzo chaMwari kuwadawire. Munyangadzi mukuru anodavira, Jesu anosununguka
kuzanyi ponesi pasingari munzwe kuzanyi ponesi vanunga wafare uya kuna baba nemurumbwana mumupenyi mbirini nezvakaita zvikuru waita wazvidzidzisira tofara zvikuru naye murumbwana asi kushamane kufamba kwedu kunokura apo taona Jesu kuzanyi ponesi pasingari munzwe kuzanyi